The moment yatikuona kuti nyika yese Zimbabwe iri struggling, vanhu they are finding it difficult to put food on the table. Tichiona zvinhu zvisina kumira zvakanaka, zvigananda zvinopinda panguva ino zvinoitwa kunzi zviri kuluta neunyanzvi hwazvo. Panguva ino vachinyatsa kumeka sure kuti chicherwa chese chenyika yeZimbabwe vachibata ende chaexportiwa. Don't forget subscribe or like and turn the bell icon. Muzara nhasi tinouya panguva ino tiona mashoko anotaurwa nefaction yaraganisi 2030 ichiexposa nhau dziri kuitika kuma-minerals. Panapa hendo yapresident ani 2030 inobuda ichiposta panhau yaDinsos Iron Steel Company vabuda vanyora chiposta vachiti, did you know that Denison Iron Steel Company's real location is Manize, Chivu, Mashonaland East province? ED corruptly changed the location on paper and designated it to Mvuma Midlands province, his hometown. This is insane. No to Mnangagwa Kingdom, no to ED 2030. No mashoko anotoka panapa nepresident andi 2030 ichiti aiwa zviro zvamuri kuona izvi Manize panguva ino inyazi kuzivikanwa kunzi aiwa iri kuMashonaland, but panguva ino tinoona kuti vakomana vanochinja mapepa details nelocation ichinonzi iri kuMidlands province. We do not know the reasons, but panguva ino people what they just know ndengoti kuchinja kwelocation inhau aiwa dzekusavimbika, nhau dzeuori. Mashoko ari kuda panguva ino atiri kuona kuti hazvisina kumira zvakanaka, zvinhu zviri kuputika the ruling party ZANU-PF. These details are not yet confirmed, but kuti is it true? But what we know panguva ino, people they are now exposing each other the ruling party ZANU-PF. Vanhu vanenge vachizivirana aiwa masecrets sezvamuri kuona izvi, and now everything is being exposed. Mashoko ari kuda panguva ino kunyatsa kumukwa kunzi vanhu havasi kugutsikana aiwa nezviri kuitika nezvigananda zvazviri kuita nyika yeZimbabwe. Pinda kumesection medu zvafungura aimoti kudi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chitwa the bell icon.